kutomboita zvangu garden nhasi ndakasika kubva kubasa ando zvandinoita zvangu kana ndiri pamba zvangu yasamaka kuno saka unenge uchiita garden mumba mako. I want to address one thing. Vanhu muri kungoteetaira pamba mwana wechikadzi anga asingafaniri kuvaka pamba pamai vake. Ime maZimbabweans, don't you know that vanhu vechikadzi ndo vane brain inodarika vanhu vechikomana? Dzimba ngani dziri kutongwa nevakadzi o dziri kuchengetwa nevakadzi? Vanhu vechisikana vane brain. Toshamisike kumba kwana taira kushaya kana toilet kana chirugwi cheuku chingoripo makuva. Uri vanhu vechisikana vechikudzwa iwaye zvanyadzisa izvi. Zvanyadzisa. Nyaradzo ingadai yakabatsirawo vanhu japresa kunhamu kwababa wajapresa yakamira wana taira ane mamillions vanga no followers. She's also huge kutodarika japresa in terms of followers. Saka chakaita kuti vasabatsire hama yataira chianjadzi. Ndimuri kunzwa tinenge we talk about these things. Kana taira ungaite mari ungaite zvakafanana nekuti inini dai kunzi ashomba vairoja ndoonekwa ndiri kuenda kuoperation kunobviswa mboronjiswa beche. Blame aitatenda mvotadza kutengera mai vako imba shonga koshese kunodhirwa mwera mai vako vachi but I come from a rich family. Those who know me atidzi kunhamu isu akurira mari. I'm from the old money, by the way. I'm from the old money. Those who know obva kumari atitaira kana chirugwi cheuku zvacho just chirugwi cheuku kana hozi yechibage kukoshesa unobvisa maribs. Vanhu vakanyara ko kana kutuma kana varoora kuti vaende kunosakura pamba paya huswa pevanhu vacharumwa nenyoka kumagawa. Chakaipa ngachitaurwa ndakabata maoko. Hamuna kundoona chibata maoko? Ndakabata maoko asi chakaipa ngati ngachitaurwa. Anyway, ndikoko ndozvino ndositi vanhu mudzidze kuti masocial life mazhinji enyu fake life. Hapana kana zviri kana fake life dzega isu ndisu vamunotoziva kuti tatirichasi akandiona andakatambura pandakatorwa imba maindiona vandakagara mukilaisara mukembe ezvino akatengerwa imba namiliyoni azvichapera muchazvionawo. Ina handii haiti asi zvino hazvipera mapindira angakuita munanga so nyoka dzangu mawandira dzakaita so kupera kwacho ndakatone kadzidza zvakawanda. Maiti tivatori neorder kudarika nefelistas kudarika maunits kudarika madam boss. Maiti tivatori neorder angadai achitaurisa felistas but makoni pakapinda baba wako chati chirungu kunge mugabe afa machemerwa kwaitu kwamurata kunge mugabe afa ndoinzi funeral zvikwazvo kwana madam boss ndo nhamo manje inzi nhamo kwa itai kuti nhamo. Anyway eni mbaita zvenyu zvakudyara